shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ekwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira tadzidza zoreka kwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira Unidiki pati kusaziva kuti ndakakuenda ndaisaziva ndichimucheche. Saka apa muchizopinda uno maibva kuti Tebva kumarondera ndobva ndazoya kuno ndaingoita zvekungotenderera ana mai vari kuHarare kumabvuku ndokwaari zita renyu nesiri munonzi nonzi Tinachinyati. Makakurira uko Kwandakakurira kuHarare ndakazvarwa marondera ndakura kuHarare ndopandakazodzoka kubva kuHarare ndichibva ndaya kuno ndatatesnitsarira momzi vanogara vega havana murume mhosva yaupinze muno ndeye anofendra nasina pekubata naingotenderera nosana ndakasangana nembavha dzemunomu tolinga nazo munomarisapi munomarisa makawayasi taingoti sekrikidi segunduro sechigunduro ndizvo zvaingoita taita kunge sechigunduro makatangana kuti zvechigunduro muri kuHarare ndiri kumarondera muri marondera kumba kuHarare ndaigara but tainetsana namomusi ndakati zvakaita zvinhu zvangu onzwaba ndakaita zvinhu zvangu onzwaba pamwe pacho ndakaita zvinhu ontorera saka takazopesa tatukana taita sei ndiri kuHarare kune kulocations zvese zvakaita kuno saka ndaita zvekugadzira roads idzi chigadzira pane makomba ndichifushira ndoti mudhara ndionei vachindiona saka mari yataiwana iyoyo ndaigona kuchengeta imwe yacho ndopa momzi vaisagutska neyawo vati iyoyo ndio kutora mari yawanda sei zona ndotainetsana ndazovatiza ndazoenda marondera kumarondera akatouya kumarondera hapana zvandaingoita sechigunduru like nganyange ndichibuda panapa ndinotongoita futi sechigunduru hapana kana momzo futi atiwirirani ndini wekutanga ndinova 2 vasikana vese vatudiki mwacho arikuenda grade 5 mwacho asiri ECD baba variko kuHarare kwavakatora mumwe mukadzi ndikuti akakuti hande kumarondera ndiani hapana makangopinda ndangoti agengoenda kumarondera nokuti marondera ndakabva ndiri kamufana nditori kamufana ndobva mazobva kumarondera bvamaya munomarisana ndobva ndazobva marondera ndazoya kuno kwaSapi kwaSapi kwacho kuti ndizoya kunoko ndaitongofamba neroad ndingoenda kwandi kutongoenda kwandi kutoita ndobva masvika munomarisana ndobva makasvikira papi muno amino vhengere ndaisaziva nezvemuno saka ndabva kungozoenda ndaingotongofamba ndichienda saka pesa apa ndaitongorara mabhawa ndichishaya zvekuita ndichitenderera chisaya mabhawa saka kumabasa uko vanoti vanoda chitupa ndaimbotsvaka kutsvaga mabasa but vanoda chitupa but ini ndine bhethi racho rakazorumwa rumwawo nemakonzo riri kuHarare ndozvakaita saka pamasvika munomarisana ndobva ndatanga kugunduruka ndiri kuno ndichirara mabhawa saka pandakazosangana netimu remunomu kuti mufana wangu boy zvakanzi unobva kupi ndakati ndobva kumarondera zvakanzi alright bo zvakanzi mufana wangu unogona here zvekupaza madhoo unogona kuwana mari mufana wangu kuti so zvadaro ndobva ndati ndikutoda ndotsvaga mari ndakatomirawo pabhawa zvakanzi handei ndabaya tatotora apa musina chinhu mamune magumbezi ndoya takapindira naone magumbezi makatanga pa survey makaita sei atanga aipaziva kuti apagare vanhu
vatongosvika vatochase jamba indakamira padho atotora chi masini ikanzi muna mari pamutoni magumbezi 5 matsaro akambofugwa tamatora tibva nemawiga takabatwa dhero nemadhikasi taanomawiga kuzasu ndiaiziva nedzimkoto zvese anomawiga kuzasu uko uvhengeri iko kuzasu kwacho kameno tanomawiga ikoko tamawiga zvati wetimboenda kubhawa totodzoka uko kuma3 chena kutengesa kumutare kataiwa bo tibva tatanga kutenderera pabhawa paipai tanga kutenderera saka madhauti manje ndiye akazotikwadzisa futi madhauti ekuti mumwe ari kuti handini uku mumwe ari kuti handini uku tanga tiri 3 pachetiro mumwe wacho akatiudza zete akatiza mumwe wacho handinaye panapa ari hameno kwaenda kugarden ndiye tongoti ndiye mukuru pane tese tongoti ndiye aitoudza vanhu zvekuita sase zvekuita siti akati asara pabhawa iye akatoti amboenda chi kumba kwangu tomboona chi mhuri tibva tasara kubhawa sara kubhawa ndiye akatora zuva achitotora chiti hadziridza kuhanhandi ichi tichienda chi tiri murodzi tichienda kunotora magumbezi ayayo saka nedhikasi saka dhikasi raiziva timu iri ranga riri 2 ine handisi kuzikanwa zvakanzi mane new face ati mambo chiko zvakanzi kuanzaniko ndikati anonzi tashinyati zvakanzi alright ko Isaac musa yakazita usida kupedza minuta ane imwe musa futi asida kupedza magetsi aibakopa ndo aibaiwa saka zvakanzi usada kupedza chi musa yako zvakanzi ndikuya muchengeti saka ndini ndakatangwa ndikanzi mfana yakuno nakuna chi tone zvimuhomwe mako hamuna iponi hamuna chi saka pandakasechwa homwe ndanoona ndine dhora ndanditone dhora saka ndasechwa zvakanzi bho wakanaka saka mwangovha adedzwa anonzi Clopas Mutiba fadedzwa vhwande kwane mabhodikata nemupinjisi zvakanzi kuti ndezveiko izvo zvakanzi ndikubva kubasa ndachona chi bhora apa ndinoona sanga timu ndakati adzike chi kumba ini malocation handisati ndakumaziva zvakanzi iyo mfanira kumba ndikati kuzasuka handisati ndakuziva chi malocation zvakanzi alright zvakanzi Isaac uchiyo hapana ndikumbokusecha ndimboona chi zviri mumwe mako zvakanzi handachinhu achita se achida izvo zvakanzi alright pako wasecha ndauda kuti ndausecha chi pangu madhikasi aya angati 3 zvakanzi ndausecha pangu zvakanzi ndokuzivai munobata ndowaziva vanokubata akati Isaac endaka zvakanzi ndowaziva ndasi vanokubata uvatiza ndiye akatibatisa kuti tizoya chi kuno taisatombozikana unzi pane kwatapa saka mupurisa akazoti mudhikasi iyi ndibva ndakukwarira futi yekuti iwewe ukufambira nepavhosi rimbavha zekuti taumigiri maoma taitonyeba kuti handisi mbavha zvakanzi saka ufambire nembavha yekusiri mbavha ndakarohwa ndakaiswa bhiriji sati amboiswa ndamamiswa wanga wazowewa 5 ndamamiswa apa kuno hakuna kana 1 anondiziva saka mumwe wangu akiziti wangu anojiwa mukadzi wake akatose akatouya nechikafu tiri paningirira papolisi akatouya nechikafu vatodyira ini handitonimuseva vatodyira panze hana kana mwana mukana yekutondidedza kutoti waita se wetidya atongopedza chi chikafu chake ipapo ndakati aiwa bhuwa zuva rekuenda kukoti madhikazi aya aitawirirana nawo but zviri nani wakadzikisa magumbezi anga ari 5 wakadzikisa akasara 3 ikanzi anga ari 3 magumbezi atakaona ndaenda kukoti umvumenye mhosva yenyu ndakati zvakanzi alright zvakanzi chimoenda kuremand vanoita 9 days ta remand tazota se tazotungwa ati makore taifana kutungwa 12 months takazobvisirwa takasara ne9 takazobvisirwa kuno saka kuno kwakazobvisirwa 1 kwasara 6 saka wasvika pa6 ndakuda kutopinda rimwe rechi 4 4 months kubva pawakapinda munomu hama dzako dzakaziva kuti uri hapana kana 1 hapana kana kuziva panzi namba handizive nemusoro hapana kana namba 1 kana ndoziva wakangogara angogara ndinenge chingokumbirawo vamwe kana kuti poriji asina shuga kumbirawo vamwe saka ana mai vako kufunga kwako vari kuti uri kuti sitomboziva nganyepe handitomboziva saka pafamily week panenge pachivhisitirwa vamwe unonzwa sei zvinhu zvinofadzawo but handina zvekuzviita nekuti hapana anenge chikoro ndakagumira tongoti grade 2 ine grade 2 ndimufana
chikoro chechecho musoro totinyora zita rangu ndotakakugonerera tinganzi nyora bhuku chaicha kunyazonyora bhuku zvemubhuku chaiche kana anziza kuti zvinhu zvevanhu zvibatwe anziza kuti munhu anokwanisa kutsvaga mabasa but kuti nditsvage mabasa pacho handina chitupa ndochinetsa kuti titsvage basa kushanda ndoshanda toti mufana ndemunda wada kusagura ndotosagura but kuzowawana manje zongowawana kuti zinonetsa. Amai ako ungade kuwadza message yokuti shoko raungade kuti titakure tende naro kuna amai vako ndiro kuti wangoziva kuti ndikati chiko ndongoti vandifungiwo kuti ndiri kunoko hazitomboziva akuziva kuti havasimuziva kuziva vasikuziva kana vazviziva kuda kuti vaite sei wazouyawo vachindoonawo vachitasi but vane problem maziso ziso ravo iri 1 iri rinoonera zvepadhuze iri ndo rakavharika netsanga nayo. Saka manje kana usingazei namba dzamai vako nemusoro tingavabate sei? Anongona toti mabhuku handiti toti mabhuku Tafara Gazebo kufezi 4 ndo kwaanogara. Vanonzi mai ani? Dorcas Chikomo ndo zita ravo nonzi Dorcas Chikomo. Dorcas ani? Chikomo kana kuti mai Mobi. Ava vanina kwanonzi nani? Anonzi Mobi Natine Wimbo. Baba vanonzi ani? Faniwe Unyati. Vari kupedza zvikana kana pawakapedzisira vainzi wanakapedzisira vanga vari imomo tongoti totira indinorika havari imomo ivo ndimakanika vanogadzira mabhasikoro ndozvavanogadzira vanga vachitofura nekamota kavo vachitoita sei vari kutoita pasina kana kumboita sei. Inini ndiri senangu inini wakandiramba wakati vasikana ndinoenda sei vandofarira tirandiramba kuti ndiri ndazosvibirei umwe vasikana vakatsuka saka una ukama na baba una ukama na baba ndozvikutoreva ndozvazakutoreva ndozvazakutoreva ndara vakatondiramba pafea aiwa musikadzi ndasina nchikura musikadzi ndakazotanga umemanja zvimweirawo zvekutenderera izvo ndangu ndunzi ndabuda panapa tongosvika zvandangoita ndaingorarama bhawa chienda kwandiri sei chingoenda mheno chero wandase ukabuda futi ndopenya ndozvitoripo asi jerera kudzidza izvi handizoti musikanzi wakuita handiti kana muchiriona titamire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.